Wona DJ mave D anzi chirembe wenzowe pa WhatsApp ndotaura na DJ mave wotisendera D alright aiwa izvozvo kaiwa ndanzwisisa zveWhatsApp ndotaura na DJ mave handiti zvimwe ndoenda kuenda kuYouTube kuFacebook kuInstagram nomuTwitter handiti aiwa zvanaka ndanzwisisa chita uende unovhara gate rangu isati nakuvhurira imbwa mama ndatitengo ndakukuvhurira imbwa aiwa handimbochinde moyo kaniwe handimbokufarire zvako enda zvako enda asi modei ngimodei uchanakirawo akauya aiwa it's okay the door is open kunyeperwa kunze auinde kunyeperwa kunze